tinokuchingamidzai muchirongwa chino chatinoti home away from home chiri chirongwa chatinokupai pano pa Sly Media TV chirongwa chemhuri chirongwa chinofarirwa kupfuura zvimwe zvirongwa tiri pano pa nepenyuro iri unowanikwa iri padande mutande pa social media ipapa apa tiri pa YouTube pa Facebook pa Instagram pa Twitter uyo zvekare tinowanikwa munzvimbo dzakasiyana siyana zvikuru sei kana uchingori neinternet inowanikwawo zvakare uri pafoni ipapa tinokutendai nerutsigiro rwamunotipa tapfuura 300,000 tiri kupfuurira mberi nekukampena kuti tausvika pa 500,000 half a million ndo vanhu vatiri kuda muchirongwa chine zvoma away from home tinopinda mumajere akasiyana siyana tichikuta hurukuro nehama dzirimo muusungwa vachititaurirawo zvikuru sei zvishuwo zvavo zvavanenge vachishuvira tobatsirana navo kuti tigone kunge tichibudirira zvishuwo zvavo izvozvo vamwe vanodzidza vamwe vanouya kunoku vachitorawo makosi akasiyana siyana ndo zvatoda kuti tinge tichitaurawo zvekare muchirongwa chine zvina baba vandinavo panapo vanoitwa James Ngoya vane makore 74 ekuberekwa vakapinda muno mune nyaya yerep uyewo zvekare muno mavakapinda vanofarirawo zvekuti nguva kana vakangowanawo mukana miviri uchivabvumira musi iwoyo vanofarirawo zvekurima rima vangoya ndinokuchingamidzai muchirongwa mhosva iyi yakaitikira kupi kulowa kweru chii chakaitika apa apa hapana zvakaitika apa mudzimai akanga aenda kurufu ini ndokusara kumba ndakarinda zvikwara akati hende tose ndikati hatingaindi tose iye zvino zvikwari zvinochasara zvichidya mumunda ndichavoteveravo kana kwati kwirei saka imi chifanoindai ndobva vaenda vaenda pai pane muzukuru atogara naye mwanasikana so ane makore 11 manje inini pai ndobva ndatini saka iwewe uchasara wakarinda kakumunda inini ndoti ndoinda zikanzi aendai sekuru ndirorinda ndokubuda ini ndokuinda ndaiinda ini ivo ndokunovawana ikoko ndokusika ndokuita basa redu ndokupeza ndobva tadzoka tadzoka ivo ndivo vakatanga kutungamira kuinda kumba ndikambosara kune vamwe ngo ikoko kuruva ndichizoteveravo ndosvika ndowavo koiko ko imi mausara mobata muzukuru sei ini muzukuru wandabata zvariini ndikanzi ndizvo zvaandiudza ini ini zvinhu zvakadairawo ndisi kuzombudzisiziva ndokusara ndokugara pai ivo ndokubva vaenda kwasapuku kunoudza sapuku sapuku ndokuvuya ndokundibvunza ini sapuku ini handizvizivi zvinhu zvakadaro nazvino zvagara nyaya yacho ndakangotongwa hapana mwana akaenda kwadokta aenda kwadokta dokta akati mwana haana kumbobakwa hapana chaakaitiwa asi ndikangozotongwa nokuti kwaindaida hanzi mai kwaindaida maida oretaiwa tine urombo nezvakaitika izvi saka muchizobva mazopuhwa makataka nokupuhwa 4 years handizi zvichibva zazobviswa dzimwe masara nemangana ndasara ne2 masara ne2 oriht mapinda munomo mapuhwa makore iwaya imi mhosva muri kuti hamuna kupara pfungwa dzenyu dzakatanga kufunga sei semunhu hawe chikuru kudai zvakangondinetsawo kuti mukadzi uyu handizivi kuti manje iye mukadzi wacho uyu kutaura kwaakaita kwai akatiiye akanga asingasandidi pamuchapa pamuchapa pasi pangu pamuchapa ndepake purobhlemu yacho zvadero kuti achindiudza kuti haachandidi haachatauri iye ave kundisungisa manje wondisungisa kudero ko kuti anditaurire inini kuti haashamari ini panapa handichavoni kuti ndingave tichiri tose zvingave nani kuti mudzokere kupi isi tine musha watakasiya kugoko watakavaka tose naye mukadzi iye asi ndikuzoshaya kuti chaakandifungira kuti avo akavona kuti zviri nani kuti asungwe kana asungwa ndiko kuti akuzowana chanzi yokuti ini ndive pano kumusha wokugoko wakanga makaubvirei semakabva kugoko kumusha zvakaitika kugokwe iye ane mwana wake ari panjerere apa pagokwe sei saka akavuya kunoko handizivi kuti vakasvika votaurirana sei nemwana wavo ndobva avotenga stendi kupi kuno kunova kwira akavuya kwandiri kumusha kugoko ikoko akanditaurira kuti manje shamari tarisa nyaya irapa ndandawana stendi kupi kunova kweru
kuno akwero ndiko kumusa kwake kwaakakurira saka zviri nani kuti apatisiye mwana wei wemukoma wenyu asare pana papamba tinde kunodi kunovaka stage inivo semunhu aida mukadzi wake taida ndanovaka tapedza ndagara manje yezo manje yezvinondida pamakazotorana naye pane pamane mhuri here yamakaita naye hatina amuna asi mune vana here vamakaita makabaita imwe imba here kubva isinei nemukadzo ndakamboita kudhara nchiri kubhuruwayo ndichasevenza mai vacho handizivi kuti vapenyu here nokuti mai vacho nava vakaenda kuhondo vakaenda kuhondo vakaenda kuhondo mai vacho oriht makanga makarora muexcomrade havanetseri maexcomrade mai ava handizivi pakuinda kwavakaita nekuti vakangoenda voini vakandisiya ndiri kutaundi kubasa ndikangozowa konzi mukadzi wako akainda kuhondo saka kuti ndizive kuti akadzoka here kana kuti haana kudzoka handina zvandakambozowa futi kubva nyika ichihwini wa 1980 hamunambozunzwa nezvo kana kusvikira nanhasi mamaita vana mesei tave taita vana vaviri vana vaviri ndobva matovatorisa mabhesa chikwedzi handina zvandakamboziva kuinda kwakaita mai vacho akainda zviri zvana hamene kuti akanosiya kwavo here kana kuti akazvidii handisi kumboziva naiyevo ndokubva arova ima muna kuteerawo here kumusha kwaakaberekwa handina kana kumbozotevera hamunambozoteera saka vana ava vainzani nani mehluri nanokutura mehluri nanokutura zviri kureva kuti kubva zviri zvitoko izvozvo kubva zvikaiye zvinei zvamunazomboonana hakana sa mungaziva kuti senemo yemukadzi neyenyu dzingazivikanwa here ikoko dzingambozikamukani kuyemukadzi senemo ainzani ainzi novelungu bhebhe novelungu bhebhe oriht and then vana mati hanzani nani mehluri mehluri nani nokutula nanokutula oriht saka kureva kuti vekwabhebhe varikoka vanotoziva kuti vane mwana akaenda kuhondo ane mwana anonzi mehluri nanokutula handizivi ke ipapo handii aiwa havana vana vaodzochinja mazita saka zvikureva kuti vanhu ava vatorikoka handizivi kuti vapenyu kana kuti vakashayikavo handisi kumboziva torai mukana uno wekutaurira mhuri yezimbabwe muchitaura nevana venyu vamuchivapa masenemu yekwamai nenyu futi kuna muriko ndini baba venyu takapesana so namai gore rakati vazvinzwe tinzwe kuti havasvike here panapa toda kutouya vauya kuluma uya kulumisi ndebele azama vele ungakhuluma ngesindebele umbene ngesishona umbene ngesikiwa manje nyave kuluma vachiyera vona vantwana lava yini ye vazabona pheli leluhlelo esiluyenzayo kate ye hayi uqale ngokuvatshela ukuthi igama lakho wena mbani obulawayo wawuhlala ngaphi lo mfazi wakho wahamba ngaphi umnyaka wuphi konke khonakho kuyenzela ukuthi hayi sibe close to the truth ye mina ngujames ngoya ngangisebenza enorthendi number 6 stuart avenue umama engangilayo ngumabhebhe unovelungu bhebhe manje kuhambeni kwakhe wahamba nabantwana manje angikwazi ukuthi kumbeni aba bantwana bayaphila kumbezinabo sebafa laye unini angikwazi ukuthi uyaphila kumbe ngasekho anzange mphinde mbonane laye anzange mphinde ngizwe ngokwakhe so nxa ekhona kuluma sisi nxaye bekhona yim ujames ngoya uyise wabo nxaye befuna ukuzombona bayabuya bezombona ungaphi kathesi ndisewawo isifiso sakho ke isifiso sami ye isifiso sami mina mfisa ukuthi nxaye bekhona babuye bazombona anjo allright kutsho ukuthi yibo abamntwana abangu-2 bodwa obayenzayo oriht umehluli lo nokutula oriht enye indaba ufuna ukukhuluma lathi yini maikhona ya ukukhuluma ezinye izindaba phela impilo yapho uhlala lapha wena bakubamba njani labo bokhulu ha
anapa haiva mbamba kuti. Eh. Eh haya. Kufunda ningatesi. Angafu angabona utuboro wako. Eh. Uhlupo lwako na kuti isepa akila. Eh. Konke nje okunye ungabe kuyadliwa dliwa ngutori. Eh. Into yakho nengathi yalihlupa ngale. Mhm. Eh. All right. All right. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndanga tichitaura na James Ngoya vakapinda muno mune nyaya ye rap. Vachibva vapuwa makore mana akazopedzisira avabvisirwa mamwe 1-1 vakapedzisira vane 2 muno vanofarira kuita zveagriculture chishuwo chavo chikuru ndechekuti vane vana vavo vavakapedzisira navo vachiri vana vadiki vaenda namai vavo vanonzi Novelunga Pepe vakapedzisira gondo isati yaveko vachizonzi vakazoenda kuhondo zvinozoti vakaenda kumuhwa hondo kubvisodzoka kwavakazoita hapana havana kuzozi baba havana kuzenge vachiziva baba James havana kuzoziva asi chavanonatsoziva ndechekuti nemudzimai uyu vakaita vana vaviri Mehluli naNokutula Mehluli naNokutula kana varipo vakateerera kana pane vanovaziva vakakurira kuBulawayo kunzvimbo yavataura ndiwo uyu mukana wekuti vadzivise kuti aiwa baba venyu vapenyu uye vari kuhwawa medium prison vari kushuvira kuti vavaone nekudaro vanogona kungofona manumbers ipano pa wawa prison kuti vagone kuve necontact yekuti vangataure sei nababa vavo vane chishuviro chavo ndicho chekuti vasangane nevana vavo ndinodaira kuti aiwa imi mhuri yeZimbabwe hamutinyadzise pane zvatakawanda zvakaita panapa zvevanhu vakanga vasingazivani asi vakazosangana nekuda kwechirongwa chino ichi home away from home ndogara kugoko muchirinji ndirikuvachera o nichera uJulius Khoza ukuthi achele umdali ukuthi mina ngilaphe ejele yiko ke nxa efuna ukuzombona yena uJulius angabuya zombona ha umdali nyabo kusekhulela angaza kakwanisa yena uJulius ngimntwana ongabuya zombona abakho abanye vele kona abakhona abanye nje abantwana kodwa ama next door phela baya kwazi ukuthi wena ungapi akwazi phela aba next door eh anxa bangkhaya bengakwazi nje labe next door ukuthi ukuthi vela bakwazi abakwazi lapho yeah okay all right hay kulo Julius lo Ken lo Stuart Stuart angel ukuthi ekhaya kunjani ku right ngekhaya nguye ngathi emzini inestano Silvester tafumane tiri pano pa Sly Media TV ndakamirira tarombedzwa ndinyatoda kutendai nekutsigira kwamunoita chirongwa chino ichi chino ndicho number 1 pa Sly Media TV chinoonekwa masvondo ose pari zvino zvinoti chisarai